Mich मालूम से तो इतने पैसे पर हम पैगाम कुलत पियुस में अफ्रीका से ज़िम्बाब्वे में चचनो मतोस सुशी दरअसल दुनिया में सारी खुद बचकाय मतलब यह च बाकी लोगों को मदद करें बच्चा तो ऐसे पैगाम वन यसान युस वैसलान कतर मेन पसंदीदा मजमून छु यह तुत पैगाम इस ज़ाती तौर मेन कतर वारिया ज़रूरी छु तो बच्चा ज़ाती तौर ईमानान कि ऐसा कौन इतना कहीं शैतान हारने ती दुनिया कतर ती चर्चेस कतर जवाब zvinhu zvakashanda muupenyu hwangu zvazvinoreva zvakanyanya muupenyu hwangu तो बच्चा ज़ाती तौर मानन से है शैतान है कौन इतना कहीं हारने विद पसपट zvinondotenda kuti ndiyo nzira yoga yatinokwanisa kukunda nayo satani ये चर्च खतर ते जवाब ते दुनिया कतर जवाब सुगो लोलसान पकुन ndo mhinduro wokunyika पसपट गासु लोलसान पकुन inyaya yerudo गलतियां 5:6 में लिखित muna vaGalatia 5 pavesi ya 6 बाइबलस में लिखित भरोसस सिर्फ लोल से ताकत मेलान ते बेकम करान तमी से zvinonzi izvo kutenda kunopiwa simba uye kunoshanda kuburikidza nerudo ये ते जिम्बाब्वे में ते बेपनी जिंदगी में तो भरोसो के इस्तेमाल करान zvino imi muzimbabwe nemuupenyu hwenyu muri vanhu vari kutoshandisa kutenda kwazvo ये काम छु यस्तो यछान छु खुदाई करतुन खत kune zvinhu zvakawanda zvamunoda kuti mwari akuitirei बस पानी जिंदगी में भरोसो के इस्तेमाल करान ini ndinogara ndichishandisa kutenda kwangu मगर बाइबल मुताबिक asi bhaibheri rinoti iro करने तो ताम काम योतानेस लोल सान पकाओ पकाओ हमेशा kuti kutenda kwedu hakuzoshandi kana tisingashande murudo बच्चे से कीन करने सान तो ndoda समझिए kuti muzvinzwisise izvozvo बाइबल में मार्कोस का मुताबिक अगर से कीन सान के मंगल सु मेल ऐसे हमेशा muna Mark 11 zvinonzi ukakumbira chipi nechipi mukutenda unozochipiwa मगर टेम्पर छु लिखी asi zvinozoteera zvinonzi izvo जी योद्वे तो इमस कहीं खिलाफ की आसी तमिस करियो माफ zvonzi izvo kana une chigumbi nemumwe munhu muregerere कैस के लोल ते यकीन छु मिलत काम करान nekuda kwekuti kutenda nerudo zvinoshandirana कैस के लोल ते यकीन छु मिलत काम करान tenda nerudo zvinofambirana zvinoshandirana pamwe chete बच्चे परेशान गम चर्चेस कत करान पसपट ini ndaneta kunzwa kereke ichitaura pamusoro perudo अमा पोस अमल नदारत asi isingafambe murudo rwacho बयोते गसांचेस तच्छस कुछन मसीह शरारत sese kwandinoenda kune vakristu vakagumbuka क्रेचर नाराजगी ते खता ना माफ करने की जरूरत vanhu vakazara nekuvenga nekuvava nekusaregerera तीत लोग हिम कुन कतकिन परेशान छ vanhu vanogara vakagumbuka pamusoro pechimwe chinhu अगर ने लुकन से लोल वर्ताव तिलहार वे शैतान सहित पन लड़ाई हमेशा ही करो zvino hatingazokundi hondo yedu yatinorwa nasatani kana tisingafambi murudo देखिए शैतान से प्रति चीजें से रश किया चीजें खुदाई से वापस नहीं satani anovenga zvese zvine chekuita namwari शैतान जो प्रति इंसान इस बरखिलाफ इस खुदाई से बंदगी मंशू sataniwo anorwisa munhu wese anoda kushumira mwari सोचो मुल्कन तबाह करने की कोशिश कर anoedza kuparadza nyika सोचो चर्चन तबाह करने की कोशिश anoedza कर kuparadza makereke अच्छी समझन लाजमी जी सोन खुदाई सटा अजीम पसपट चु isu tinofanira kunzwisisa kuti tina mwari mukuru asiwo kuti tine muvengi अच्छी खुदाई सटा अजीम Mwari wedu mukuru. पसपट तटपट यकीन करन zvinotokosa kuita kutenda kwedu maari सोचो सान खतर काम करा iye ozoshanda achitishandira अमा बस करने सान खतर काम अगर अस शैतानी असूलन ले रोजो हमेशा asi iye haazogona kutishandira kana isusu tichishandisa zviga nemutemo yekwasatani तीत सटा मसीह तीछी यमजन खुदगर छ पजर छु kune vakristu vazhinji vane chindini vanongozvifunga ivo पजर छु इजी तिम छिन कंसिन खतर के करान किहिन तीन zvinokutaurirai chokwadi vanhu ivava havanawo chinhu chavanoitirawo mumwe munhu लोल कत वनो rudo chii लोल गाउन फकत तबलीग योद करुन rudo haizingori mharidzo इछुन सिर्फ लेक्चर योद दी harizingori inzwi बाइबल मुताबिक लोल अकम bhaibheri rinoti rudo chiito लोलक मतलब गजे अच्छी जरूरत पूर्ण वा rudo zvinoreva kuti tiri kubatsira vanhu मैं किन का लोल सो तरीके से लुकन से वर्ताव हमेशा ndinotenda kuti rudo ndo zvinoratidzwa nezvatinoita kubata vamwe vanhu सोन वर्ताव क्यों रोज लुकन से kuti ini ndinobata vamwe vanhu sei vandasangana navo kwese kwese zvako
Dave te bacha seta hushar rozan. Dave neni tiri vanhu vakangwarira kwazvo Zison varta kyutros pratekisi. kuti tisabate mumwe munhu zvisina kunaka. Yeles doimen charan men sachi driver sit katpat karan. Kana tiri kumaguta akasiyana-siyana tinonyatsoona kuti tataura nevari kutityaira. Achikuni hotel ki receptionist pat lukan sit kat karan. Tinokwazisa vanhu patine chipinda muhotera. Usernes prat kanse ठीक varta karan. Tiri vanhu vakanaka kumunhu wese watinoona. Kaske bachasne America ka mashhur TV hasti bane tor yivan. Nekuti handina kuuya kuzova munhu mukuru anozikanwa anoparidza paTV kubva kuAmerica. Bachastai madad karne khatri yivan. Ndauya kuzokubatsirai. Bachastai lol bagrani yivan khodai sun. Ndauya kuzogoverana nemirudo rwaMwari. Tikaz me chun tamik tabligh karan amal ticham karan. Handizozviparidza ndorega kuzvirarama. Masison poch masian hund. Muviri waKristu ihondo. Dem pochuk bodbar hatyar chulol. Zvino rudo ndochombo chikuru chatinacho. Bachas anan se azasan luk brim khot pur skun. Ndinoziva kuti manherano pamwe muchava vanhu vakanyarara. Te bachas amik wajah zanan. Ndokuudzai kuti sei. Bachas time pagamuk tabligh karan yuzan toy khosh gesyo. Ndinogona kuparidza mharidzo mungoramba muchidaidzira muchifara kwazvo nayo. Magar yate vechu vari vadan peti Asi karan. munoziva kuti tichidaridzira kwenguva yakareba makore akawanda. Achu sarni relit milit crack din alaw te ken karun. Tinofanira kuita chimwe chinhu chisiri kungoungana toita rusha. SS crack lagni khatr zgante milmit. Taungana tikaita mheremhere tichirumbidza pano. Van karaves khamoshi yaktiar te hechoke. Zvino iko zvinoda kudzikama tidzidze chimwe chinhu. As hecha vize khodai sin khatr kya chu zaruri muqaddas kitab mas. Zvino tichadzidza chinhu chinonyanyisa kukosha kuna Mwari. Muqaddas kitab man chu dar Matthew kisan 23. kensa loka te farisi te prasmut sarvi khot aham farman ko chu vanyo. Vafarisi nevamwe vanhu vakanga vakakomberedza Jesu vakamubvunza chinhu chinonyanya kukosha chii muupenyu. As sarni hundralit mil shor karan chais jan basan. Tulut tulan. Ko ini ndingasarudzirei kuparidza mharidzo iyi usiku hwokupedzisira paine vanhu vakawandisisa kwazvo. Ama poza chi sarni ikwat khodai sin ibadat karin. Tepat panin shahran te mulkan mas Nekuti iyi ndiyo mharidzo inokosha zvakanyanyisa mubhaibheri inonyanyisa kukosha tisingataure pamusoro periponesi. ikwat khodai sin ibadat karin tepat panin shahran gatsun. Zvakanaka kuungana toita ruzhe tofara tichidanidzira. Khodai sin pat lukan sit vartav karun. Pas pat vartav karun lukan sit khodai sin pat hamish. Gatsun lukan mas mulkan. Zvino isi tinofanira kudzidza kuuya toungana tonamata Mwari tozodzokera kumisha yedu kwatinogara toratidza upenyu hwaMwari maupenyu hwedu. Amin. Valives persa panis panas eskut vartash domin sit karan. Ngatizvibvunzei kuti unobata vamwe vanhu sei. Valives persa panis panas eskitan lukan chinaras. Ngatizvibvunzei kuti ndakagumbukira vanhu vakawanda zvakadii. Eskitan und khatachu maaf kormut vanyotoy. Vangani vanhu vandakati uyu handiregerere. Echi khata maaf karit pranikat Tinofanira mashrauni. kuregerera tosiya zvakare. Tu inde mustaqbil khatra shutai mazi mashraun. Hamuna ramangwana rako harina chinzvimbo chezvakaitika kare. Keski tam khatra chan kanjai khodacha sanzi. Mwari anoda kuti tidzidze kuti rudo chii. Isan unzi sarvi khot bod farman chizi toy kare purkwat san dilo jansan. Jesu akati murayiro unokoshesesa ndokuda Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wese nemweya wako wese nesimba rako rese nepfungwa dzako dzese. Khodai slol ta hamsai sit bari tut lol yotoy panis sit baranchu. Nokudawo hama yako semadira aunozviita iwe. Patman don ratsan mas vanyo me tosho panis lol baran kota hamchu. Ndakakudzidzisai mauro maviri apfuura kuti ungazvida iwewe sei. Keski pasar chu izi agar ne toy base kan slol vartayu ne vakt tawajun thayu. Nekuti chokwadi chacho ndechekuti kana usingazvidi nemutoo wakanaka chaizvo haukwanisawo kuzodawo vamwe. Tosho lol khoda sin tarpe batorak muftop. Iwe unofanira kugashira rudo rwaMwari sechipo chiri pachena. Tosho I'm lol sit pan pantika.
karun. zvinotendera rudo irworwo kukuporesa. Telekwe taye lola kes base bagravit. Sarnite. Kuripa rudo irworwo kune vamwe vanhu vakakukomberedza. Tashiti swat balanson kadar kam kartandes. Iwe unofanira kuva mugero wekuti rudo rwaMwari rupfuure nemauri. Yohannasin mutabika tundi karomans gasan lol jai never nerne. Dzemvura youpenyu. He helps us and he expects us to help other people. Anotibatsira otarisirawo kuti isusu tibatsirewo vamwe. Such raham dil to such scientists doimen raham karishwa met tavan such science zorat purnavan. Ane nyasha netsitsi anotarisirawo kuti isusu tive nengoni netsitsi nevamwe vanhu. Such science zorat purnan tasnishwa met tavan such scientists gasan doimen zorat pur gasne. Mwari anotipa zvatinoperevera otarisirawo kuti tipewo vamwe zvavanoperevera. Isa mutna imbapa dzes gaus mazhab melun. Jesu haana kufa kuti isusu tive nechinamato. Balki am khatri dzes gaus khodai se tak mazbut rishte banun. Akafa kuti isu tese tive neukama hwepedo naMwari. Ichi namumkin ze soni rishte kya is mazbut chahe is doimen hind khatre kin karavna zain. Zvino hazvikwanise kuti iwe unganzi uri pedo naMwari uri munhu asingadewo kuitira umwe munhu chinhu. Yelbi subas nendri chas watan bicha sarvi bro. Khodai sit ke waqt guzaran. Pandinomuka mangwanani ega chekutanga chandinoita kuenda kuti ndive nenguva naMwari. Bicha ibadat karan khodai sit waqt guzaran. Ndinoenda ndonamata ndopedza nguva naMwari ndichiverenga soko rake. Tika ayat paran it par chasbi kam karan. Zvino izvi zvakaitika kwandiri nguva yakawanda. Yuti bi khodai se ibadat karan chas tasan mojudgi mosu chas karan. Pandinotanga kunzwa uvepo hwaMwari ndotanga kunamata. Bicha teman sarni kamen mutlak socha nyembo doiman lukan khatre. Ipapo ndinochitanga kufunga kuti ndingaitire vanhu chii. Toi pricho seri panis sawal. Zvibvunze mubvunzo. Bikya chus kasin khatre karan. Chii chauri kuitirawo mumwe munhu? Molam chu Zimbabwe man chicken shiri man nagarchu. Passport chu nagarti man tikasti man chun mol mazin. Kune vana vazhinji muZimbabwe vasina pekugara, vabereki vavo vakashaika. What if you decided Bachas pan garni as majlismas? Ko iwe ukaita sarudzo yekutora mumwe mwana iyeye kuti azogara mumba mako. Azizi majlis roz bade dilchasp. Nhasi chava nenguva inoshamisa kwazvo. Eske hamisha sonchanzi kanse kis pasti karni zoratchi? Ko isusu sei tichifunga kuti mumwe munhu ndiye anofanira kuita zvinofanira kuitwa. Masalan achi sonchanzi sarkaris kis prakun zondu? Isu tinofunga kuti hurumende ndo inofanira kugadzirisa zvinhu zvese. Achi sonchan bya kangotsi sori karun? Tofunga kuti mumwe munhu anofanira kuuya ogadzirisa zvinhu. Halhale von me khodayen? Mwari mazuva akapfuura akandiudza izvi. Yelzan beki zoratmand insan sin khatre madad khatre? Ndainamata kuti Mwari batsirai munhu uyo ane chiri kuperevera muupenyu hwake. Taimone mind vanzin kansin khatre madad karn me. Hameshits yelzan se pane kaki karit. Akati kwandiri usazondikumbira kuti ndibatsire munhu kana iwe uchikwanisa kubatsira munhu wacho uine simba uye nekugona kwekubatsira munhu wacho. Vuchu yemsat me tahi ak begar bachi pan garinin khatre vanyo tahi? Pandangotaura kuti tora kamwana asina kwekugara umunze mumba mako. To esi sonchanzi mechu panus dai kharis zorat? Vamwe vedu vabva vangotanga kufunga kuti inini ndotoda kuropafadzwa pachezvo. Bichas yora makamuts Joyce meman bikit kankar dai khar hasil? Ndauya pano inini muzvari Joyce kuti mundidzidzise kuti ndingaropafadzwa sei. Bichasa bilkul di karan. Zvandiri kuita izvi ndiri kuda kuudza kuti Bichasa taivana taikit kankar dai khar hasil? ndiri kukuudza kuti ungaropafadzwa sei. Taimel dai khar tamsat yel toi panas mutlak sonchun band karyo panas mutlak sonchun te base kas karyo madad. Unoropafadzwa apo chete paunorega kuzvifunga wotanga kufunga ndingabatsira mumwe munhu sei. Buvano te ak kharab kat. Rega ndikuudzei chimwe chinhu chinonzwisa tsitsi. In America, America 5 lakh shur yimzan begar chh timan chune bilkul te gar kunte jai.
tine vana vanoda kusvika 500,000 vasina pekugara. Aki survey मुताबिक 6 से 65 church. Zvino pane kuongororwa kwakaitwa. Wani heka human beggar shirin masle tensret yelzan tim church tut agara badikade. Kukaonekwa kuti kune machechi anotenda zvomumwe zveevangelical vanosvikawo 500,000. Yuzani vanya is karavye kom ti masle yi ansravne tele. Dambudziko rekuti kune vana vasina misha rinogona kungopedzwa kamwe chete. Agar ak church agara badikade. Kana chechi imwe neimwe ikangowana mhuri imwe chete. Yuzani vanya ikaravi kom. Ingati iyo ndinozviita inini. Magar achi atsanzi kam kos bekan karam. Asi isusu tinoda mumwe munhu kuti azviite. Isa chu pannen muridan khor chelet asiri hai misal chnavni atsan Jesus. Ko tinofunga kuti Jesu aitidzidzisei paakatipa mucherechedzo wekugeza tsoka dzevadzidzi vake. Jesus ekis banas mas bene timan khor. Akatora chekugezesa akatanga kugeza kubvisa tsvina patsoka dzavo. Ganki sab karan doimen ye program melanchu. Saka maridzo kwatiri ndeyekuti batsira mumwe munhu. Badat kare lukan. Batsira mumwe munhu. Yohana truvasada kasi Muna John chapter 13 verse 17. kas madat karni isan oni misal kas khor chalne pat. Jesu apedza kupa mucherechedzo iwoyo wekugeza tsoka dzevadzidzi vake. Tevonan toicho yim kat zanan agar pekyo tatpet vaze karyo. Akati kana muchiziya izvi mucharopafadzwa kana mukazviita. Bacha sarsi zindagi masih rozmats hamish. Ini ndandiri mukristu upenyu hwangu makore mazhinji upenyu hwangu. Bruzus katihan varian church gatsan the comedian mas kam karan. Ndakaenda kuchechi kwemakore mazhinji mukuchechi ikoko ndine zvigaro mumakomiti. Basa sari konun manan timan pet pakan. Tichiteera mitemo nezviga zvekereke. Basa sari mazhabi birthdo manavan. Ndichiremekedza holiday dzese dzezvekunamata. Basa church ke sath darshan establish karan. Ndakanga ndiri pa timu kana boka rezvekuvhangera pachechi yedu. Basa satha gamgin te pathar pe msak zanan gamgin. Asi ndiri mudzimai asingafare ari kushushikana. Basnus khodain khidmatgari khatra bulomats ta akjan shakal vajan khidmatgari nasis. Asas gamgin hamish. Mushure mekunge Mwari atondidaidza ushumiri hwangu hwati kurei. Ndakanga ndiri mudzimai asingafari. Panis masi vanmalan lukanan tadat tichi sata. Kune vanhu vakawanda vasiri kufara vanozviti tiri maKristu. Vuchu chunze is gasa church it khosh. Hazvina kukwana kungouya kuchechi wofara. Aspes gargas waqt khosh rozun. Unofana kufara waenda kumba. Carpet gas waqt khosh rozun. Unofana kufara uri kubasa. Kharidari karne waqt khosh rozun. Paunoenda kumastoro kunotenga unofana kufara. Lukan gas sanan buten pet isasun nur labnuyun. Nyika inofanira kuona chiedza chaJesu chichipenya muzviso zvedu. Chakras vatas mukhodais nishta vanmasi mandari san me korte sori taganchum. Pakupedzisira ndakaenda kuna Mwari nchiti Mwari ndaita zvese zvandinokwanisa kuita zvandoziya. Bakachus toite gamgin taimon. Kosei ndisiri kufara. Taimonam tchak khodgars. Mwari akati iwe une chindini. Oh. Buchas tabligh karan vajan bakit pete khodgars So ase. ini ndiri muparidzi ndingava munhu anongozvifunga sei. Magar zondi vi sori chakhaba gares lukanin pet. Kunyange izvi zvandiri kuita pano. Paspet atrot karan zindagi purpet badle me chan purpet josh san lukan vartaun. Kana tisingabatsire vanhu kunenge kwangova kuratidzira kuvanhu. Mechi zindagi purpet badle me purpet josh san lol vartaun pat. Upenyu hwangu hwakashanduka zvizere. Ibadat karne waqt chas me socha maine YouTube acted dit lukan bachas. Pandakadzidza kuva munhu anoda zvepamusoro zvakaperevera. Bachas pan pehchan ken timan lukan mutlak sonchan yeman doikar thekdet. Ndinogara panguva yangu yekunamata yandiri ndichinyengetera ndichifunga kuti chii chandinacho chandingapa kubatsirawo mumwe munhu. Bachas paspet sonchan bakemisak doikar dit. Ndinofunga munhu wandoziva wandingakwanisa kubatsira kana kuropafadza. Agant sapar karan bachas desta talakasmas yedzan
गरीब लोग छ सठा गाम छ बसस ना zvino nhasi uno taenda kune nzvimbo iri kachinhambwe keawa kune vanhu varombo vari kutambudzika the bosses ne sekpet zanan se khodai kya wan me karna katra saka ndandisingaziye kuti mwari achanditi ndiitei ndiri ikoko men khandaran te meni kya pas yuzon khodai sunduk mutabik kam ek karet asi murume wangu neni tatora mari yataenda nayo tichingoitira kuti kana mwari akati tiropafadze vanhu baja yize is gaso church te bandi khatra dai khar mangaves toy buze kya chis wanan panze pakuenda kuchechi kuti unoona kuropafadzwa ko kuenda kuchechi kuti unoropafadzawo mumwe munhu lol chun yo cheese yus महसूस करने खातिर तो इंतजार कर rudo achizi chinhu chaunomirira kuti ndichinzwe अगर वो महसूस करने से इंतजार कर तेलमा प्राउन शायद वे किहिंती zvino ini ndikamirira kuti nditange ndanzwa rudo richishanda mumwoyo mangu hapana chandingaitira vamwe vanhu इशितिस का मेते तो मकसद इस मतलब सोचुन छु asi rudo chinhu chaunosarudza kuita बाइबल छुवाना नशो लोग जाम न लागुन ताई तिशो लोग जाम न लागुन bhaibheri rinoti iwe unofanira kupfeka rudo ताई तिश लगे जाम न unofanira kupfeka rudo आमिक मतलब समझो भी इतपट kuti muziye zvazvinoreva मैं वन न पन्ने अलमारी ब्रोकन खड़ा गए थी मैं छुवामित जिम्मेई के बराबर ये कोट handina kumira munogara nhumbi dzangu ndikati ndinofunga kuti बच्चे से न लगन ichakwira iyi ndichapinda ini ndatoripfeka nhumbi yangu जोंदीव इफ्सेसियो मुकद्दस किताब में लिखित एक रूहानी फार्मूला muna vaefeso chapter 6 tinoudzwa kuti hondo yomweya inorwiwa sei इसकन में रात के तो वन मुझे अफ्रीका मंची अकलड़े zvino sezvandakataura zuro madeko kuti muno maafrica vanhu varwa zvakanyanya kungorwisana दरअसल छिन लोग सन दुश्मन vanhu handidzo vavengi vedu बल्कि प्रात कोइन फसा तो क्या शैतान satani ndiye ari seri kwazvo तो है कि तो तम कहां जंग जिन तो तानी शैतान से लड़ाई जीनिन है छु zvino hondo idzodzo hamukwanise kudzikunda kusvikira maziva kuti munokunda sei satani बाइबल मुताबिक लगाई नल खुदाई सुन जाम shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzamwari जानी हुन जाम लगाई न pfekai kururama तो छु जानन से अयुबन क्या मान्यो munoziva zvinotaurwa najobho here मैं छु बड़ खुश करन तमन में जानी जाम न लगोमुत ndinozvifarira izvi akati iye ndakapfeka kururama तो यमोकिन kukandishonga बबनिस नाबिनानुन गाश ndakava meso लंगेनुन सवार ndikava tsoka बेसार जनान खेन क्योमुत ndakapa chirikadzi I zvokudya brought मैं छु गरीब पनिन घर varomba muimba yangu तमन में छु न लोगमुत akati ndakaita zvokushonga तमे जानी जाम न लगमुत ndakapfeka kururama इतने इंसान खुदा हमेशा हिम्मत दीवान zvino vakarurama vane simba namwari तो ऐसे शायद सोचन से बक्या जैसे तन मुल्कन में जैसे ज्यादा जरूरतमंद छ तो तिमन मन दोयमन लुकन हुन मदद करनस तुंद खातिर रोजी सोचुन ठीक से ऐसे को तिम दोयमन लुकन मदद करने खातिर तैयार करित क्याज की तिमन ति छ पन्नी जिंदगी में सठा ज्यादा जरूरत छ मगर सानी सेहतमंद आसने से थे कि दोयमन मदद सब दित या कस दाखर दित हकान या कस हमदर्दी बोवित हकान मकसद पट ये चीज केस न कहीं दीवान अगर इस पन्नी ये जरूरत पुरवा इस रोजों पन्नन खलातन मस्कद तो ऐसा करने जाती सेहतमंद ऐसे तुह छु अस जॉयस मायर मिनिस्ट्री मज वारिया टोच यूता तुह सोचमुत ते आसि अस छु तुहन तो तुहंदन दोस्तन हुंद शुक्रगुजार तुह करो ये मिनिस्ट्री सरसी दुनियास मज मशहूर तो ये मिनिस्ट्री गई कामयाब अस छु इकवट फाक हेतन खेन दिवान तो गरीबन पलव दिवान तो ईसा सुंद ये उपदेश दुनियास ताई वातावन मेहरबानी कर तुम राब्त कायम या गो jmmindia.org पे पन दुआ बागरावन बापत बे सान बेन जरियन मतलब जानने बापत वो सान कॉन्फ्रेंस हंद शेड्यूल तो यू पार्टनर बन तिक सरसी दुनिया मज ईसा सुंद मोहब्बत